ati batike zvechopu chopu. Halo mfana, ndini mdala wako Mr. D. Aiona ngobata nekumusoro, tosimudza, tobatsirana indobva nabata pachiravhu, yo bata nzeve tobva tati bwa. Topesa negumbo padumbu chapo kana pahuro, kana pafesi chapo tobva tati bwa. Pasi nezano, pasi nezvigananga zvivaraka shizvo, varume vevanhu, vana mutakati. Amoti vakaromba kupi vanhu ivavo. Toda kuzvipedza. Ya. Ndateerera zvangu nyaya yangotaura nemufana uyu na DJ Woli. Ndinonzwa kufara so. Uri panzvisa. Unonzwa iwewe na DJ Woli, iwe TK Coolant na DJ Woli. Kusa muforo kuti kwanzi panapa tasunga majongo si edu 2 takuda kurima. Munopedza maeka. Muri 2 maeka nemaeka. Bozosara vanhu vakuisa maraini ekuti apa takuda kudzara mhunga, apa takuda kudzara njere, apa chibagwe, apa watermelon ipapapa. But mune matodhiriza kudhara. Ndopanda kudirera fana because mune fair. Ini Mr. D ndinoona kuti apa vafana vari kutaura zvinhu zvine musoro. Because hamuna favor, munotaura zviripo. Munhu angasara hake kunyunyuta asi mune matomuudza ndo zviripo kazi. Zvanga zvakaitwa Gambakwe. Ndakaona vhidhiyo yacho Gambakwe kutonhora kwandiudze nezita rake munhu nezita rechitupa chekuita sei. Kana wakaba mari wakaba mani. Enda safunga kuti Gambakwe zviri kuperera ipapo. Rwizi ruri kunyuka. Rwizi kana rwanyuka runokurasika uchapinzwa nekuna Sabo kubva wapinzwa munyanza imomo. Zopera izvi mashaki kune kusina vana garwe manje kune mashaki kumberi uko vopedza newe andiri kuona ini unoziva Mr. D Coolant zvazokuti hanzi ningisi rekanizore volume ndanakanga mwamfana wakati mudhara mupote muchiisa volume yenyu hanini chichontowana hangu tennis idzodzo dzemakwikwi idzodzizi mafinari wayo hameno magames achakawandisa. But ndazozvigaya kuti ndinobheta nembodzokera kumaboys angu aya andiri kuona ka. Nezo ndaita nenyaya yemagenerali izvi zvifana zvedishi. Pane nyaya 1 yandakasiya iri very very important. Pane vanhu vashoma vanoiposa nyaya iyoyo soka. Inini unoona ndinobva ndafunga rumbo rwatakamboimba tiri kuhondo uku. Vanzi tora gedu zvitonge. Ndikafunga nzoka. Ndinonzwa kuita jinji. Chero ngoti handigoni kuimba ngo. Asi mazuva ndaimba hazo chokwadi. Ndichiimba tena. Zvodekwa kuri kuchine zvemadrums ndofunga iyoyo nzee nanhasi iri kutonetsa. Kutodarika zana chinks ziyadziyadzi. Nezana po mazori uyu. Handaimboimba ndaiti kushaura. Asi kwete ndandakamira zvokushaura. Vavakamira zvokushaura ndevava vana vakawanda kavamwe vemabendbenda. Vazhinji vacho vakatofa. Vasina mbobata futi. Vaingoipo kungoti jinja revana veZimbabwe rikwire BP iderere. Then vobatwa nechaunga chokuti takupinda kuhondo. Tora gidi vakoma. Mbuya nehanda, yes. Mbuya nehanda kufama chitaura shuwa kuti ndino tora senyika inova. Vatora gidi zvisunungure. Sanyanda zvejapanya yekuti zvoka. Remember, I said it out. Zvese zvokutaura zvikasi. Zvadai. Arume kutambisa nguva. Isingati bhekeni vafana vari mukempi ava. Wandichedaro. Because pane zvinhu 2 zviripo zvisingaoni vanhu. Zvema demonstrations. Ropa rinodeuka rakawanda. Repofu. Kwete remunhu akabata futi. Pofu ndo inofa yakawanda. Zvema demonstrations. Wazi munhu akagone utsinyika.
andoti kutonditambira madhaka ndakatarisa vakomana tunoitwawo huku kuitwa slota vanhu vachapwa makuva anoita mashoma kuti vanhu vovigirwa kupi wongavati muzimbabwe makuita mass grave yekuviga pofu not soja pofu. Why ndiri kutaura kudaruka chinhu chiri the best thing vakomana vakabata futa ndo vanosunungura zimbabwe because kupu ndo the best thing kutora nyika. Dzimwe nyika dziri kuita makupu 5-10 times asi pofu iri safe. Pofu inenge iri safe. Ndo iri bow manje because hakuna ropa recitizen rorasika pa kunyepa. Ndini Mr. D ndiri kutaura citizen kungoimba yes yaya zvogumira ipapo bali pakudhingura chikero aiwaka why ndichiitika nyika dzazoita makupu aka sometimes ndo the best countries izvozvo because dzodifenda macitizen hafi apa vari kungoda iye ari kumamira nyaya dzese iye mutungamiriri wacho wenyika iyi macitizen safe. Anongo yakamamira futi kupu futi not election aiwaka election fanga Zimbabwe iyo nemabhiriyoni ayo mbavha dzavaina dzodzozi techingorohoma election ende takarwa kanganiko asi takangohwina uchati bufu papi because hauna futi tifuti zvombo zvirimo muZimbabwe izvozvo vanoti ED vanoti chamisa tinohafurirana zvombo zvacho izvozvo vadonha masoja ndo vanga vatasani chete ipapo ndo panodiwa. Zimbabwe ida inesi 99% futi dziri kune vanhu vasingachadi Mnangagwa vafana vangu iva ndawataura Mr. D ndichauya komanda wemweya ivo vakutoziva kuti zvechokwadi kuna komanda wemweya vanoperera vanhu vandoziva mwe vanatonderai vana basiketi vana aneta jweri wati vanatoziva ndikatitonderai vangazotonderai vacho ndopi vanatonderai vacho pamwe 100 kemo hakuna vanonongedzwa asi neitaura kuti imi vanatonderai mimi nanatapiwa nanakufa kuriyo vanatembeni vanatiziyo vaziva vavana vangu ndo vanoti imi vafana nhonga ipfuti imi kupu yakanaka yeye because haina zvekuti kwanzi inodifenda povo citizen isina pfuti kwete kupinzwa musiriti. Zimbabwe mukapinza munhu musiriti mweya kupedzisa vana vanhu vaitwe slota hazviitiwi zvezve futi ngadzirovani uku zvombo izvozvo choti hafu atangirwa kutora zvakawanda ndouza vafana kuti pane zvombo zvenyu izvozvo ndo zvombo zvedu hakuna zvombo zvichazombotengwa kubva from outside never. Zvombo tinazvo kudhara zvirimo muZimbabwe imomo. Yes ini Mr. D kupu yakanaka keep the ship floating, don't keep the ship sinking. No. Why? Shipping ngarambe iri pamusoro chete pegungu ana kungoinyudza kupu again ko shipi ndo yakatakura citizen munhu wese Zimbabwe haifaniri kunyura ukadangomamira shipi kutamba neshipi kupu futi atiri shipi yakatakura Zimbabwe yese inyure takatarisa. What is that? That is nonsense. Ndini Mr. D ndati ndipedzise pandakana ndio point yandakasiyayo kuti kupu ndo the best kwete kuti vanhu musiriti kuti vana vaitwe slota nagarwa uyu azviitiwi chembere zinopo haana tsitsika uya
kana chimwana chomubereko anotora uya kurovera pasi ya Mnangagwa ishite munhu igarwe zveshuwa anongoda futi ivo vake vanomuti kwanzi iye ari kunyeperwa futi naivavo vaari kuti kwanzi havakapfeka vachimurova saruti hakuna izvo ngadzingorira chetoona anosara ari pamhene kustatus kusina munhu ndio point yandakanga ndasiya iyoyo ini ndiri kuda kup haina kuti kwanzi kuna billionaire mani vanomhanya namabhiriyoni toonoti vachamadyira kupi ivo apa vakatipo izvo vari kusechiwa kwese kuna nameri vari kungobatwa vavamumapikicha vavamumasystem kunyazimbabwe ndo iri kuita leading country yemupavha hombe kudarika makatero ano madrug dealers aya kunana Mexico Zimbabwe yapamberi necorruption shonondaura kuti mungavaka interchange pambudzi paya komota dzacho zvinozodarika nepo zvinenge zvafamba nerodhi ipiko mamarodhi ese akasakara mari yode vakagadzirisa mahospitari marodhi ese zvipatara zvikoro chinyi and whatever zvese mani harahwa dzichitambira mari mahara dzakagara zvichingopiwa zviri kuitwa mune dzimwe nyika vana vechikoro vachipiwa mafree food kusvika pakati mwana wechikoro habhadhari kwete kuti vana vari kudzidzira pasi pemuti kuti kuda kurovesa vana vevanhu nemheni inisamanyika Mr. D and I don't like that coup. That is the only way to take Zimbabwe. Takatora nefuti not nemuromo futi nozvairi kungoda Zimbabwe zvimwe zvese yes ngatiponesei nyoka yemabhuni abude mjere. That is another 100% perfect point. Nyoka yemabhuni adini abude shungu dzake dzipere because my ideas ake asati apera akavharirwa muchizarire munhu. Zimbabwe ines mani president tinaye kudhara chamisa uku vana mudharageza kwakutotipa makeke kuti chiita zvamunoita vana wori wese Zimbabwe ndawabudisa pachena samunoda kuti Zimbabwe mudharageza aite sei havo vakutanga kuda kuti he indapu rekuita sei kutsvaga mudharageza munopenga imi vangani mhondi dzakabuda muZimbabwe indapuro vatodiwa neindapuro ndo vana chivhayo nanatagurei kwete kutumira indapuro kuna mudharageza ndokupenga iko ndokushaya reasoning power. What is that? That is bull rubbish man. Banyaya yangu ndiri kudzoka zvekune vafana ivava vangu ivava ini Mr. D komanda wemweya vavana ndiri kuda kuti musunge simbe kwese kumakembi kwandiri kuda ndini Mr. D komanda wemweya sunga simbe musatya hana dzenchiita yekuti vanga makadla ameni papo pengai ndekuti muri kupengera zviripo nguva yenyu vavana yakwana mani mimi training makaita maona svika 40 years vakuti wakabata futi 40 years futi hauna kuiridza imwe povhu yese dziri kusvika zve40 years pesiri paizivi indava soko mani tisadaro mani ini kana zvokudhakwa regai ndidhakwe zvakanaka handidi zvokuda kuvhiringwa imi vafana imi musunge zisimbi imi vafana mazvo junior officers ndiye muri kumhanyisa Mnangagwa. Never expect somebody kuti vachabva musurira never zvazvoti kwanzi povhu kana yazoita defense mberi yekuita sei simu dzaifuti dzenyu kinurai amari yese mhani yemi mafana emimi mukangona chigananga chatanga kukinura batai mudzipe
motora kimutora imimi kukangoya komanda iyo mageneral yakabwa mazimaro ma 35 ma 20 rovai man rovai yapera corridor munoona kustate house kusina munhu vamwe vabatwa nechahwihwi nedzungu vakumhanya kwamuri batai no mercy no election no demonstration zvana election zvichazoonekwa next time president ozoti naye kudhara Chamisa ari papo wherever you go Chamisa is the president of Zimbabwe whether mzigananga zvingadoro or not zvichamuona one day Chamisa akuparidza bhaibheri rake harisi achana machingotaura izvozvo zvebhaibheri izvozvo he's the pilot but ane crew ndime ofana machisoja apa mani mimi ekitai mani zvinobi zvoura machingota ini komanda wemweya handidi wanzo kuramba machingotaura zvina nebasa rese baba mundikwanira pafana ekitai one day muchazonzwa kuti ndekomanda wemweya uyu akatituma kuti sunungure nyika handidi kana kwanza MP kana kuita se handina basa nazvo ndikuda kuti povhu yeZimbabwe isununguke maresources eZimbabwe arege kufashuka achinorasirwa kunze kufanika inyanza iri kurasa marara why sure umwe akazoti kwanza chokwadi shuwa kuti afekitari kuita se kutengesa mabhanana ndo mafekitari amo muZimbabwe chichocho kuvaka interchange yakanzi 80 million heyo yafulaya iri kufulaya yakwenda kuma 114 million ko zviri kumbofamba sei apa ina kupera kupenga kwamunanga unonovhura chinhu chisina kupera chichocho ndiani akapinza ng'ombe mudanga risina kupera unoona kuti mangwana ng'ombe dzapwanyira iwo ndo akadzipinza uchiziva kuti danga rako hausati wapedza kuvaka ndokupenga chanisa ipapo chi ndosaka ndizodzokera ini Mr D komanda wemweya vafana sungai dzisimbe hakuna mwe munhu anoimi Zimbabwe akasunungurwa negidi mani nepfuti kwete nemuromo uyu zvapera izvo zvapera hanze yekuku haisi pamutemo mutemo 1 saka zviri kuitwa zvose zvine mutemo ndo democracy iyoyo tinoka kutogadzirira democracy yedu zvakanaka kwakusvika kuti kwanze tikaruwa ku hasisi pamutemo mutemo 1 mutemo 1 hasadhaki inopinda ichipindira papi pacho ipapo tasamone nyika sezikubudira makuiwa ya angomamira mangwana huko another coup keep the ship floating not to see the ship sinking no why what is that toda ship irambe chingoflota chete so vana veZimbabwe vachiguta zvese zvichifamba 100% sara perfect ini Mr D komanda wemweya ndozana yes vari kuita zvazvo zvavari kuita ngavaiti ini vangu ndevava vafana vangu ndo vandiri kuda ivava ndo vandakananga nangu if vari kuita zvavo mbavha idzi what still they will be into the fucking hot soup again food simple vanasvika state house kusina munhu ndini Mr D ndikutaura komanda wemweya zvese zvatiri kuita mahumbwe zvanzi toda kutenga zvombo dei tawana 10 billion 50 ndi une
yona tsvaka zvombo zo10 billion but mune zvombo zvenyu apa. Tinazvo zvombo zvedu zviri worth 50 billion, more than that again. MuZimbabwe mune chombo muZimbabwe kwete zvefani. Tutokata zona vanhu vatatu izvi vasina nebasa resa. Mundarakadza paka akatopedza akuvhura iBhaibheri chiverengai mega from chapter 1 chichichichi. Oyo mukada muzomubvunza chapter 60 or 108 anokuziva kuti ini ndakakutaura kubva pachapter 1. Zvimwe zvese machapter verengai muchipedzisa mega. Apedza mundarakadza. Chamisa akakuziva zvese chichi wati chiku. Achirohwa mufana uya ari mufana mani. Kotanga kuti Chamisa hasi zvari kuti iye akata MP at the age of 25 years achirohwa chimbumurwa vamwe achipondwa munhu waMwari. Samozoda ngirozi akaita sei? Honda sei munhu wani ndedu tese. Asi musoro wenyaya uri pamasoja apa pafuti apa ndo panoondonga ndo pane 20 chikwe inoputise grenade or something ipapo uruchachi dirihora rinoputisa mumamaini zvoshandwa nempavha vachiputisa goridhe richibuda vachinoenda naro kunze kwenyika. Izvozvo ndo vavanhu vakabata zvese majunior soldiers iwa vavana. Ndiri kutaura kwamurimi apa ndiri kungoshambaza kuti vana sekuru nana mbuya nanani venyu vanzwe. Chonakidza chii? Imi wafana mwezi wapera urusvika kumba uri kwenya musoro futi hapana mari. Basa ndekurovera Saruti. Kurovera Saruti munhu anomamira chemba yegoridhe apa ari kumama pari kudla futi keke. Imi tisatamba tichidaro so. Sawafana ndapedza nemi anditika ndini Mr. D, komanda wemweya. Mweya uri kuvafana musambotya because mweya unesu. Mweya ndishe, mweya nditenzi, zvombo tinazvo kudhara. So why worry? Hakuna ngirozi ichazodzika pasi pano. Ichi ngati tichifamba itese. Mweya wandinotaura urimo kudhara imomo. Mamuri mumakembi imomo. Ndini komanda wemweya. Vafana chigadzirirai. Akuporishi ibhusuku. Kozi hamusi kuenda rwendo rurefuka. Kungonobvisa chete paningi paya. Pastate House. Hausi rwendo rurefuka. Hapana ari kunomacha kuzonzwa ndirikani ndimboporisha zvombo yangu. No, never. Kungopiketa tete. Vamwe mberi nemota vamwe netsoka. Mongoenda ungachitima che Bera corridor vafana. What's wrong with you, man? Ndini komanda wemweya Mr. D. Right, vafana ndapedza nemi kwanasa anditika. Mukanza ndichidzokora musoro wangu uri kudzungaira. Panoti ndiita sopa. Panondizvidhakirwa. Makunditisa sopa handizvidi vafana. Ndondidhakwa. Vanomwa musiwo ibvai marimwa zvokuti kazi Zambuya neHanda rovai. Kazi rifozha Zambuya neHanda putitsai. Control basa rika do or die. Rine signature. Vazo zari kune signature. Kune zvawo zvokunovika vana Gata paHero Segapa. Who is Gata? Vafana zvose zvimavangotarisa chete musoro wemasarutu. Imi musandipengera pa. Ini ngachida zvokuzvidhakirwa, ndoda zvokuzvidhakirwa. Ini Mr. D. Handizvo vafana ndapedza nemi. Handizvo mubate manzwi akomanda wemweya Mr. D. Thank you. Have a good time. Amen.